nyika vanhu vese vakaimbori batai kana ndafa aiwa takarasikirwa negamba redu zveshuwa legend Soldier Love. Hatina kwatiri kuenda wakumana tiri kuenda kupyo. Okay, my name is Santobi. Welcome to Dish the Dead Show. I know you have been waiting for this show for quite long. I know I'm here right now. What you need to do is to put up your napkin so that you might not spoil your clothes. Please like, share and subscribe to my channel. To tell us, are we doing it very well? If we are doing it, munozizia, munozanya, malike dozo, munogara mchingoita. Kaka, but setete na baby, tubone zvatakasirwa na Soldier Love kuti kumana ndizvo zvatakasirwa izvo. Fun. Kokuna kungotanga ngoskrima ndichiti. Kokuna kungotanga ngotema. Kokuna kungomira ngofema. Kokuna kungotanga ngoseka ndichiti. But anyway, let's quickly rush to our dishes. The first one, celebrity dish. Ngati mupinjai tione kuti manga makamira se eka iwo kamumwedzi wa February. Vanhu vaingota zvinoshamisa tikati aiwaka tinokumbira kuti Rocky ambotipa speech achitaura kuti mukomana Soldier Love anga akamira se. Aifunga kuti zvinhu zvakawanda vita maondo. Pedzira mukomana itori serious problem yaitika mukomana arwara aita sei waizo maybe usabaya meno munanga ine kashuga aiganda nzi ndine kashuga aiwe time era bosika ne peso bari na sawa bazibaya insu bueno pano gatariro ji mdara chija mazibaya mdara kanzi ili drug rinocosta 20 mari mfana wangu wapabhodhoro ichileta $7 because I tried over $14. Chalo baba tora pa na $20 umva wabaya Jackson leshuga fana ba fenda cha bozi nokupedza sugar kamuromo white jala vudaiza kuri vava fana tora mazo chichidede muka this is the closest memory yake na Soldier Love yakurangarira iyo yika eka anganzika tipo timbotitaura kuti zvaifamba sei akati aiwaka regedza nditaure matauro ari kuita iwaya ngatizive shamwari dzekutamba nadzo dzakanaka right anodzoka zvekare mukomana kala akati aiwazve vakomana musade kuda kutanga kuda kugamira zvinhu padenga nekuti munenge maona kuti zvinhu zvazofamba zvakadai so rambai muchingotida kana muri kutida imimike tishow love yacho patinoita zvatinoita aiwaka show love but ndasadzidzi kufarirana kana munhu afa nemakambani emuZimbabwe anongobudikira kana pafa munhu angoti condolences zora murugare ko patinenge tiri vapenyu mamutsvaga ero tikudye kana uchaita sei Jalave mamutsvaga kuti akataura kangani mainterview yaibuda chema achitaura nyeshuga but makambonzwa kana one company akati Jalave choda kuita sei choda kubatsira nyeshuga kana makumbo ake. I understand your pain. It's getting emotional now, but yeah, man. Once again, I just want to say thank you very much. And unfortunately, akarwadziwa mukomana akati aiwa garai matirakidza kuti munotida aiwa zvinokudzwa tisingakanganwi kuti ndiwo kamwedzi wevhanezve taingoona kavaingopanana zvipo vachita semagifts vachita se mapepa anodo magifts iwo unoda kuzopinda uri safe uri aniko tsvapo wako waifana kuita se kupa kuti but anyway tisatenda kumberi to be criminal is tikatadza kuisa munhu akatanga nazvo akaita kuti zvinhu zvinakidze naivedwe ndinyenge iwo ndipropose iwo before 14 dati ndinyenge iwo naivedwe vale ndodamba ndisina munhu ndinyenge iwo nai kana wana ari kumbouya kubva February zvatanga ndinyenge iwo ngemusingandidei papa kaka vanga ithrowback katinoda kumbota tichivarangaririraozve vanga vatori nebirthday ravo imomo kamu February imomomo aiwa tinoda kuzvitenda tinoti happy birthday kwauri ikoko aiwa itirwa nyashirwa dzirwa uri kwauri ikoko takatozonzwa zvekare kuti Netflix iri kutomuda kuti angotaura zvaaitaura izvo aiwaka zvinokudzwa. Anyway, let's move on. Tiri musame dish iroro remacelebrity tikati aiwaka tinokukandire zvekare ichi chithrowback ichi muchiri kuchizera icho hapo
Hey. Doing discipline yoyo. Soja love achisi chunu. Mukadaro hari dzepano. Mukuzwisisa. Maana kuti lidzatu soja love pana zvine basa reizvozvo. Kachaizva muri kuita kuberu. Iwe soja love ita discipline dzokera kare mashuro. Chii chauda kutiitira ibaba? Wakufarisa. Vamgabe oye! Kaka, chithrowback kachitata ngoti mungowonawo kakuti zvanga zvakamira sei tikanzi hachisi chinhu tikati aiwaka hachisi chinhu here but zvakazongoprova zvega outcome racho kuti zvinhu hachisi chinhu zvacho takazoonaka vakomana chaicho vakomana vemutemo vakuuya vachi mwaya zvavo mabara mudenga tikati aiwa mumwaire mabara mudenga uyo ndomafambira zvinoita ndomaitiro acho azvinoitwa iwaya musashora mumuna ashorwe but vanhu kunyepa zvikanzi bhevha afitwe nemadress anofitwa nemadress masketi anoita mapajara akangomona akapfeka ito katuma but aiwaka muonei arimoka kuna maitira inini akadai uyu vanoenda nacho vakati soja labva chisi chinhu zvikanzi aiwa zvinhu imini ndimi musiri zvinhu ende mukatofa pamwe hadzitoridzwi ndokutaura kwaita vamwe zvinozaiva vapei vaende nazo ngavaende ne5 stars ndavo ngavamatakure right. Let's move on kuanother dish iro remadumbbells masaskamu tikati ngatimubendei tione kuti manga makamira sei zviko zvaitwa imomo tikati aiwaka tinomupinda vanodzoka zvekare Prophet Madungwe zvikanzi iye soja lavhu igehena chairo hapana kana kudenga kwanoenda ngatione vachitaura tisatenda mberi updated to the Israelites. So Soldier Love has failed to qualify for heaven. That's what I can say. As Jinmimbi failed also. So these two guys, they have failed to qualify for the heavens because they were not serving God, but they were serving for other kingdoms. So this is the update from Prophet Madungwe, not all those accounts which are fake, which were saying that Prophet Madungwe was in heaven and due to Elijah or COVID or whatsoever, those are fake accounts. Mukumana tikuenda kupi hatina kuri kuenda takamira tikuti isusu kaeka maprofeti edu musati matitaura zvose zvamukuda kutaura kune vanhu vari kurwara neCovid-19 kune vanhu vakaaffectwa vakawandisa chaizvo kaka munhu wese we expect mamiracles ngaambouya first tisati tataura zviri kuenda kwanhu kugena timbotangotaona mamiracles kaka kuti kuti tikutere kwatongoramba mungotinetsa muchingoti kuya ndotogena uya ndozvoga aiwa taneta nazvo hachada kuzvinzwa right vanodzoka zvekare apostle ati vazive kuti ndiapostle ani vakangouyawo vachitukawo mumwe munhu kuti iwo wakabva kupi haungomuke iwo vakangomuka vangazoti vane nageti musoro ova zvemweya zvine maformulas izvo pepa haungomuka kana kungonyuka wotika kuita zvinhu usina kuwazvarwa kana kuti munhu waonepo point of reference ukaona uri munhu anyuka wotika kuti ngoparidza una munhu anombozoti wabva nekupika zvikuitwa newe mujaya wati kutsanangura nezvake utalent kuti anotaura shoko kutotanga kokutanga kusvika kokupedzisira hapana anoziva akamuzvara hapana anoziva akamuodhina kuti atoite maapostoli wacho hapana anoziva munhu akamuti wakunzi apostoli ko kana akangomuka ashaya zvekuita akangoti ndakunzi apostoli nekuti eka ndiapostoli anzi apostoli Louis atitovaziva kuti vakabva nekupi ivo vari kuchemera vamwe kuti vaite vazikana kuti vakabva kupi vakazvarwa nanani kwaisusu hatisi kuzivaona kuti imakazvarwa nani makangouyawo futi eka zvikanzi amen dedi amen hatichatozive kuti anofanira kunge achiti mumwe munhu dedi ndeupi apostoli here kati ivo vakagara pasada rokoti amen dedi mamamuzvine tsanangura nezvake utalent kuti atsanangura nezvake utalent zvikanzi amen dedi mawani right. Let's move on tiri musemu dishi iroro remadumbbells tikati aiwa tirimo muri kutiitira ende maapostoli vaingonetsa avo ndi profeti vedu vanodzoka zvekare profeti makomichi vachituka munhu wese
ndi prophet werudzi akadaro toda kunatsoza kuti ndi prophet ndo mafrutsu acho ramutirakidze why shoko revalentines 2 Timothy chapter 4 verse 4 inotiranga tukaraira saka ngutuka vese varume nevakomana vasiri kuda kubvisa present yevhale. This is prophet Makomich. Putseki mazizheve kumeso kwakashata rurimi rwemapundu ndosaka richifamba nedivi ndosaka richinhuhwa mwapwa. Putseki rakaomera kukara kwaro mutakati zimusoro rinenge ndiro dzekumakuva. Putseki mhino dzinenge datya rakafa. Putseki mutakati. Kubva pavakatanga kuparidza prophet Makomich avana kana gospel 1 ravakaparidza ndizvo chete zvavanenge vachiparidzira vanhu. Izvo zvamuri kuona izvo zvinyadzi zvega zvega ndo zvavanogona ndo zvavanoparidza. Hatina kumbobvira takaona chavakaparidza chisvinu. Anyway ngativasiyi vakadaro timubvire pamberi vangatipedzera nguva zvikanzi pakapomiswa vanhu kutenga mota. Okay, wait, this is the thing. Vanhu vanotera kuti Passion Java akafanana na Mebo anongodiwa akadaro. Akayepa akaita sei vanhu vanongomuda akagodaro. Iwewo who are you kungouya uchingotitaura kuti makazoti zvakafamba panofanira kuina munhu mota I know about this. Paine program yenzi Star Music Bright Chief tosei Pastor FM so yaifa nana weekend nana rock so chinzvana munhu afanira kuina mota kuenda ku Tanzania chichichichi zvakazofamba sei munhu haana kuzowine pakashayika uyu saka pachazosekesa nechipi kwavo handisi kuona chiri kusekesa. Next time titaurire zvekare mazita enyu tigare tichizivawo mazita enyu kwete kungouya muchingotaura kuti munongoda muchida aiwa hatishandi tichidaro. Kaka tiri pasame deshiroro remadumbbells vanopinda truck driver zvikanzi vamuri kutoona vari kuuya kumberi kwangu ivava vamuri kuona vari kuuya kumberi kwangu ndo vayaka vanopfugura masketi wamirirei iwewo kana uchizoti ndo unhu hwavo iwewo chavazomirira chii chavamirira. Right, nzvimbo inoyi muri kuiona here vakomana, ukangomisa traki chete tarisa vakadzi vanenge vachiuya ava, tarisawo nezvaakaita mukadzi uyu akapfeka bhurugwa chete. Uyo uri kumuona here uyo ari kuuya apa, varipo tuvhele ava vari kuuya apa. Vakuru vakataura kudhara, vakuru vakati kana uchisema ndove usapinde mudanga macho memombe. Saka iwe kana uchiti unosema ndove tokuona zvekare iwe uri mukati mudanga memombe. Aiwa tinotanga kuda kuona kuti ko zviri kufamba sei zviri wamirirei. Sumudza turakurowe pasi kwete kungoti taura kuti iwe vanhu hunhu hwavo. Aiwa hapana munhu asingazivi. Zvikanzi tavhota kudhara ngativapei masters tikati aiwa tinovapa masters. Zvikanzi prophet Madungwe ngavaende nacho. Vanhu vari kuti taneta nemi prophet musangoramba muchitaura kuti uyu ndiye anoenda kugena uyu ndiye anoenda kudenga uyu ndiye anoenda aiba. Hakusiri kunonzi kunamata endai kuzvipatara kwakazara vanhu vari kurwara iko. Tangai mamboita mamiraculous tombokuonai. Kaka tiri pamberi tikati do not touch that red button. I'll be back. Tinoita kama bank beds eka ndimi vacho vanhu vatoda kuti mutenge mabank beds. Please uyai mutenge mabank beds eka tine different types of bank beds. Ndiwo kaamuri kuona ari kubudapo eka tinoita zvese mascreens machicken cage and imimi ndimi vanhu vacho. Uyai tiite mabank beds aya tiite mascreens tikugadzirire zvese zvamunoita eka namba ndidzo dziripo. Taurai nesu tinozvigona tiri pasame issue yoyo. Tine yatinoti imvufutsu zvekare tinoita door to door grocery delivery service. Order your hamper and we deliver it anyway anytime in Harare and Chitungwizaka zveka tisikakanganwe avo ka we are cycle repairs tinogadzira mabasa. Please aya alpha musamarase tutelasi tinoita basa tinozvigona tinotenga tinovatengesa zvekare titaure kwamuri tinouya tichitora kana kukutengeserai. Tisikakanganwe
eka tingetumba sada media pro. We do photo shoot and videographer for both corporate and non-corporate. Huyai tikubatsire, huyai tiite zvinhu eka mukodopachoka mukorona muno tinoda kuti zvinhu zvinakeka timboita se timboluksa eka tisangorambe tichifunga nhamo eka. Thanks for your adherence. I know you've been waiting. Eka ndimi vanhu vacho ndokufarirai ndokudai ndimi munota kuti zviite. Please don't forget to play your part mu comment section imomo. Like, share and subscribe. Ndinozviziva ndimi vanhu vacho ndimi munondikuza. Kaka tikati mumweya watiri iwowo wekuti aiwa tiri musame spirit zvinhu ngazvikuitirei. Tikati tiri mudhishi remageto dishi ngatimupinde eka tiri muvalentine tikati aiwa kataingoona vanhu vachingopana vachita sei uye anopinda chisikana chikati aiwa ka imi musazviti mbinga kana musina amuna mari uyu nongochingoposta kuti Stingy Men Association apa netubhondi ndiyo arikomera nayo. You think kuti isusu hatigona kuti Stingy Men Association totozvikwanisa kuonaka bo saka tisingamirire wewe kumira katubhondi kako tosiyana sei kakuti Stingy Men Association asitongoshandika yose takamira ngwambi dziri kubasa ngwambi kaka mamunzwa zvikanzi takamirira ngwambi eka ngatidzione kuti ko ngwambi dzaitaurwa nedzipi ndidzo here maslay geto queenika tikati aiwazve ngativarakidze ngwambi tione ngwambi dzacho dzichitaura dzichiti iwe uyu taini yasvika zuva rinokosha kune vanodanana zuva rinokosha kune vari murudo zvako zvodoswera uchitengera musikana maruva kuda kutengera musikana chicken slice kufunga kwako baba wake namai vake vachazomutengera chicken slice. Musikana ngaapiwe zvinhu zvake. Valentine izuva rekuti musikana apiwe zvinhu zvake zvemaruva kana zvekudya chichi hazvina kana basa. Kuda kupfuya chinhu kutange chinhu chinodyiwa. Yebo tikati ngwambi dzine manidzi mumabvenzwira handichanzwisise kuti kwatikando valentine iri kutaurwa apapo ivalentine yemagifts kana kuti ivalentine ndimi munoziya muchatitaurira imo mukatumu eka zvikanzi tiri mulockdown hatina mari hakuna kumabasa kuri kuendwa vanhu vakazorora eka zvikanzi simudzai mureza ngatiimbe vanhu vanga vasuwa Zimbabwe yavo zvikanzi tiri kuda the original Zimbabwe yedu yataiimbo manational anthem eka vana vachaendeka kuzvikoro zvakavharwa eka but onaiwo ationerewo zviri kuitwa aiwa tionerewo zviri kuitwa palockdown omana vanhu vakutoimba nenational anthem nyika yezimbabwe nyika yamadzitate guru redu tose vakaimba vakomana vakati sumudzai mureza simudzai eka ndakashokwa pandakazoona because ndakapedza kuzviunzwa izvo ndichiri mwana mudika ichiri kuimbweredendowandima alright ngatifambire pamberi tine musame dish iroroka remageto dish tikati aiwa tirimo muri kutiitira zvikanzi taura chirungu kaka hapasi pese kana zvichiramba mumangotaurawo kana shona zvinokurudzirwa but zvikuru sei chirungu ichocho vanhu vakawanda vada chirungu katikataiwaka tinokuisa timbonza kuti muri kuti chi The rain rains too much, so we are here to report that the bridge passed away yesterday 3 o'clock. So we need somebody, even a contractor, a construction, to reborn again our bridge so that our vehicles can go and come home. Kaka vakachema zvikanzi aiwa kati mapublic members eka bridge kana rikaita zvarakaita kuputsika kwarakaita kwao muri kupi vacho vanorinovheta uyai kamurinovhete tione kuti zvakamira seeka because vanhu vanenge vachida kucrossa kamota dzinenge dzichida kupfuura saka vanokwanisa kukuudzaiwo kuti muite faster zvinhu zviite zviti come and reborn that bridge. Alright, let's move on. Tiri musame dish regeto dish kaka
muvhale umuka eka kuchitana kana musikana akatoona kuti iwo watadza kumbavhaleka vacho maslay queen wamunoda vakangwara vaya vanobva vaenda panext eka ukaona musikana aendeka kune mumwe ka atenge kwavhaleka musarwe ka imowakomana kokunorwire koi watadza kakutenga vhale yacho watadza sekutoti pepo wachasapiwa kune munhu ari kukwanisa kakutenga usarwe zvikanzi tavhota kutara vapei masters tikati aiwaka uyai mugadzirise bridge eka vanoenda nacho zvikanzi aiwaka vapei 5 stars ko vapei 5 stars vanoenda navo va5 stars vanzi vamwe vese mumapema 11 vaparticipate waka mudish the dead show tinovanyemira tikati tinovapa zvikanzi come uyai come and reborn the bridge ekaka ezvi let's move on to another dish remapopularity the popularity dish tikati aiwaka tinomupinda mupopularity imomo tikati aiwaka tinomupinda please do not forget to play your part in comment section like share and subscribe to my channel ndimi vanhu vacho do tell us are we doing it very well if we are doing it very well I know you put a like if we are not ekaka you know what to do again right eka tiri mupopularity imomo tikati aiwaka vanopinda baba namai vachirovana vachikuwadzana kuti ndipe ndimboona for number idzodzo shosho kuponda mukadzi tirikutika hatikurudzire kurovana please kana vaona kuti iwe mukadza chingomusiya ka aite zvaanoita eka iwe don't fight ukufaitira nezvinhu zvisiri zvako tsvaga zvako right eka uya kutotora video kuti nhai mai nitaura chokwadi chekuita seko chitora video muna chipondo kudai so anyway aiwa tinongodzwa kufara kuti nyaya yacho yakazosara iri mumaoko emapurisa hatikurudzire violence mukaona zvakadai so musatore video batai vanhu vasarwe vanokwadzana kaka vanopinda kaofisa katikati ngatipinde ikati vaone kuti vanga vakamira sei eka tiri mudishi iroro remapopularity musakanganwe kudzvanya like zvikanzi vanopinda ofisa zvikanzi vanhu munoda kuti vaitei ofisa vaita sei munoda kuti vaita sei vari kutsvagoka kurarama hakuna mari dzavari kupiwa hadzisi kupana tikati aiwaka ngativaone kuti zvinhu zvavari kuchitika ekaka ndiofisa vedu zvikanzi ndinotorinyora chete tiketi ndinorinyora zvikanzi aiwaka nendinotenga kongomandiwe zvikanzi aiwa ndinotorinyora dzichienda zvanzi aiwaka ndo zvinoitika patikati kuti aiwaka say no to corruption atidi corruption ko uyo kana asina mari anenge azouyawo munomusiyere munomusunga tiri kuti aiwa corruption kwete mari dzamurikupiwa idzodzo ekaka shingira zvichaita hakuna zvisinga zvichanaka ekaka let's move on tiri musemo dishi roro remapopularity the popularity dishi tikati aiwa tirimo muri kutiitira watora bhebi ukati bhebi handeka ndinokurakidza kakumba kwedu movha masvika kakumbaka movha madhishwa chifudhuka chinenge chaiswa patebhoka chiona madyiro anozoita mwana wacho waunenge unaye madhembe enyana tikati tiri kuenda kupi tikati hatina kwatiri kuenda we are stagnating hakuna zvakadaro wotofamba shoshuwa uchiti uyo ndiye musikana wangu anodai aiwa hakuna zvakadaro let's move on eka tisapedze nguva zvikanzi shamwari ndigerewo ndoda kugerwa kati iyo kati yacho ndo yaida kakugerwa kai chiona zvakazonitwa nemababa menaya vakomana munenge makadhakwa here chimwe chinenge chichiitika gerai zvinenge zvataura munhu
batika musasaiza munhu kuti munhu mukuru bvudzi rinozonetsa kumera kwaro bvudzi tinenge takatadzana nevhanishua iwe ogera munhu zuda achidakati musadaro tikati let's move on tiri musemudhishiro remapopularity zvikanzi iwe uri kuite nemukadzi wangu anonzana uri kuita sei udambozvifambisa sei wewe avo ndaturi kumutora mukadzi wangu uri kumubatsira nezvei chepira tichizwana ngopindura ndati uri kubatsira mukadzi wangu nezvei taurako uri kubatsira mukadzi wangu nezvei no ari kutondudza nyaya yake achikuudza pakuita sei uri hama yake ndiri hama yake uri hama yake anonzanisa yake Primrose ani anzi Primrose ani ndataruzi Primrose ani kana ari mukadzi waari hama yako anzi Primrose ani ndaita ayo nyararewe ekaka munobatswa nekurohwa zvikanzi hama yangu ishamwari hauna zvonondudzira pahama yangu ndiri kuda kumubatsiro maissues ane zvati anonzani zvikanzi Primrose ani Primrose ani aiwaka tiri kuti garai kudzimba dzenyu musabata-batana nevakadzi vevanhu zvikanzi tiri masoja yakatozvisvika kumasoja zvikanzi tiri masoja isusu zvikati kana neniwo ndiri musoja zvikati aiwaka ngatiuonesa nese vakazotaura no ministok semasoja aya munodzidziswa kutaura ngatione kutaurana kwacho ekaka vakazota ministok but katiri kuti aiwaka muri vanhu vemutemo atikurudzire violence imi ndimi munototidzoredzera kwetoti imi murovane eka tikuti kana maona kuti imimi ndozvambaitwa nevakadzi venyu please sendei nazvo hazvisi zvenyu eka tsvagai zvenyu zvinoita but tikadaro tikati vape masters tikati aiwa tinovapa masters zvikanzi vanoenda nacho ivavava zvikanzi aiwa kaneni ihama yangu ndikumuudzawo zvimwe zvinhu zvandikumuudza zvikanzi anonzani zvikanzi Primrose mvamavapa ngavaende navo tikati aiwa ngavaende navo zvikanzi vamwe vese vapewo ma1-1 eka tikati tinovanyimire tinovapa ma1-1 iwayo vanenge vaparticipatawo mudish the dead show please do not touch that red button. I'll be back. Tinoita kama bank beds eka ndimi vacho vanhu vatoda kuti mutenge mabank beds please uyai mutenge mabank beds eka tine different types of bank beds ndiwo kaamukuona ari kubudapo eka tinoita zvese mascreens machicken cage and imimi ndimi vanhu vacho uyai tiite mabank beds aya tiite mascreens tikugadzirire zvese zvamunoita eka namba ndidzo dziripo taurai nesu tinozvigona tiri pasame issue yoyo tine tinoti imvufudzu zvekare tinoita door to door grocery delivery service. Order your hamper and we deliver it anyway anytime in Harare and Chitungwizaka zveka tisingakanganwe avoka we are cycle repairs tinogadzira mabhasikoro please aya alfa musamara setutelasi tinoita basa tinozvigona tinotenga tinovatengesa zvekare titaure kwamuri tinouya tichitora kana kukutengeserai tisingakanganwe eka tine Sada Media Pro. We do photo shoot and videographer for both corporate and non-corporate. Uyai tikubatsire uyai tiite zvinhu eka mukodopachoka mukorona muno tinoda kuti zvinhu zvinakeka timbotwitwawo timboita se timboluksa eka tisangorambe tichifunga nhamo eka. We are back. Tikati aiwaka ndimi vanhu vacho ndimi munotiitira eka titaurirei. Are we doing it very well? Ndimi vanhu vacho. Please don't forget to play your part mu comment section imomo, like, share and subscribe to my channel. Tikati mupindei mudishire ma adults. Yes, the adults dish tikati tinomupinda tione kuti manga makamira se zvikanzi Mwari mimi ndiblessei kana musuda kundiblessa chibai marekera ai wakatikati language to language yacho inotaurwa naMwari kana step on faith yacho haidi kudaiso Mwari muri Mwari wodenga kana Mwari unibasira ndibasa ngokukasika muzikati bvai marekera andisi kumuwenga andisi kudai asi mbashingoda ndizire zvomwaitira
amweni ana Solomon ana Johani nana Muzizwa zvakangokumana amen. Ndo vakapa prayers kuti tinoda kunamatira ndipiwo blessings handifungi kuti blessing rinouya iri pakadai so tiri kuti namatai zvakanaka ka Mwari uyu haisi shamwari yenyu kana muranga apa next door taurai muchinatsa kumuremekedza kuti zvinhu zvitifambire zvakanaka right eka tiri musemudhishi iroro Rema Adults Dish tikati yes ngavapinde tivaoneka mudhara vari kuchema zvikanzi please mandinyanyira garai kumba varume voye kana uchiona vana vamire kakutaura vanhu vanoramba vachitaura because munenge muchionekwa pamunenge muchionekwa muchienda kumasmall house muchiita sei mafumurwa mozorwadziwa anyway ngatikuone muri kuti chi coming. Ndachingoti kuvanhu vane makuhwa musatsikirira zvipo zvenyu musazvitsikirira ndoza kana une tarenda usaritsikirira tarenda rako bata basa kuona pane nyaya zviya zviyafambisa kufambisa tarenda rako pamwe ndo chipo chako ichocho unoza ukatsikirira chipo chako hauzowedzerwi zvimwe zvipo asi ukachishandisa ichocho unowedzerwa zvimwe chawedzerwa nechekuroya chiri kuuya kaka pane one valid point yavataura zvikanzi zvikazoramba zvakazodaro manje ka unozopedzera wapiwa chimwe chipo chekuroya because unenge kune jealous unenge kune godo but ikati kuti kuti musaitirwe jealous ro musaitirwe godo gara kudzimba dzenyu ndopa munozowanikidzwa munhu akadziona morohwa manje pepeka saka vanenge vachikuitira makuhwa ivava sometimes vanenge varikati vakati mudzikame baba woye garai kumba right let's move on tine musemudhishi iroro Rema Adults Dish tikati tirimo muri kutiitira vanopinda zvikanzi baba Fogi imimi baba Fogi imimi yamuri kundiitisa ikai handichaida kana zvaramba ndai zvenyu kuna mai Fogi tikati aiwaka iwo unotozviziva zvako kuti hausi mai Fogi munozorasika papi baba Fogi hai nindogwara zvimwe tingazuwa zvedu zvokundiita sekuti ndava munhu wepono kana muchivata nenika ina ndingazvigoni haizvo handidi hambodi kudza nema ndofunga ndo first and last zvamakaita madeko pandiri zvokuti ndiwe chibereko chanda ndisingawi kudzidza kuhwa chibereko ini muchindikodoresa muchiaita henyu betse namai Fogi izvo ina ndingazvikwanisisa zvokukodoresewa mavanzwa vapopota zvikanzi adzokerai kuna mai Fogi ndinotoona kuti baba Fogi vanenge vane problem chacha that's why vanga vatiza but kwavazoenda futi kuti zvinenge zvanyanyisa anyway muri gafa muri kumberi kaka let's move on vanopinda baba ningi zvikanzi aiwaka vale munoidiva izvo hadzisina basa nevale izvi tinoda huchi isusu munotorereiko maroses enyuchi ko nyuchi dzacho dzinoitira papi huchi handiko iwoniri irumbo ibudirira bai aibudirira indawo valentines amuidiba ngei nikoita yekuti tingopana maruva tiri nyoshe kupedza kupedza chikamu chenyu apa tuda ushi tiito ushi tionewo makobiri tiri kumamisha kuno kumurutora nemaruva acho zati ikeni dzinofanenzara kupigwa zvingoitwe kandi nevasikana vega vega nevakomana kaka munombozviitawo kasi vanhu vakuru mumboitawo kamagobheki kaka pamakatanga ipapo zvinonakidza wani kaka munhu anofanira kuramba ngakokunakira kamukadzi wako kochi apano chakamboipa tikati vanopinda zvekare mapurisa problem yandoda kupa problem kumapurisa sometimes public relations mbotaure nevanhu zvakanaka mune muri vashoma taure nevanhu zvakanaka tasaimone zvamunozoitwa manje pachaunga paipai hazvizode chete Trukuti imimi vanhu police is really there to protect you and imimi police muripo pakuprotecta vanhu kwete violence ati
mupuzire violence vakomana muri vanhu vakuru tasemone vanhu vakuru masuweji zvamakuita aiwaka zvinobvisa chimiro zvikanzi tafota kudhara vape masters tikati aiwaka tinovapa masters zvikanzi kaka baba prayer ngavaende nefestus sokuti ngavatakure festus ngavaende navo kumba kwavo tikati aiwaka ngavaende navo zvikanzi vamwe vese vapewo ma11 tikati tinovapa ma11 kopanenge vaparticipatauka mudish the dead show ko tinovanyimire tikati tinovapa. Please don't forget to play your part mucomment section imomo, like, share and subscribe to my channel eka. Thanks for watching this show till we meet next month. Stay safe tikati aiwaka tinokusireka izvoka zvamakajaira kudhara long back then ende zviri kudzoka aiwaka nyashirwai. Tira,